apa muri mazim celebrity futa mama zina mapepa zvakachipa kudai zo na Nelson Nangwa mazim celebrity anofamba zina mapepa woman inga zvakaoma kudai zo apolisi tatofonera mai manje rikuya mai manje havarongomiridzika kusangana matwitter zvekare muri Zimbabwe pano paZest News pano vachange tichimhanya nemanews updates ezvinhu zvakasiyana-siyana zvichange zvichiitika muno munyika yedu yeZimbabwe. So kana uri mnyuwa unsubscribe mahara and turn on the notification bell so that patinodzoka nemamwe manews updates uchange uchingozvionera pamhino sefoja. Vadikani pano paZest News tinouya takubatirai zvinhu zvese zvinenge zvichipisa mumastreets esocial media kunyanyisa. Muri Zimbabwe tinouya takubatirai manews updates akasiyana-siyana akawanda-wanda anenge achiitika muno munyika yedu yeZimbabwe. So muri Zimbabwe this is your time. Kana usati wati subscribe, this is your time. Ubva wati subscribe woturn on the notification bell so that patinodzoka nemamwe manews updates uchange uri kutanga kuona maupdates edu. Muri Zimbabwe sikada kukwestirai nguva yenyu ndaenda kubatirai nyaya yaTheo uya akwesha mota yedriving school. Muri Zimbabwe apa aitoshora pa this video unzi munhu wecelebrity anofamba asina zvinhu zvakakwana zvedriving kuitawo here kumuri Zimbabwe. I need you to see this video. You need to see this, guys. Touch kumbira comment in the comment section below and please don't forget to share. Much love. Thank you for watching. So, when I accident, pachina pakadai. Get yoga Mike Clifford. Enter TikTok. wakweshera wakomana wakweshera mota driving school wakweshera motikari driving school kufamba wasina mapepa zvinhu zvadai kuchipa kudai so lesson 299 full cost 250 hamino tosai vasingatoti apa muri mazim celebrity futa famba zina mapepa zvinhu zvakachipa kudai so na Nelson Nangwa mazim celebrity anofamba zina mapepa woman inga zvakaoma kudai so apolisi tatofonera mai manje rikuya mai manje havarongomiridzika $99 lesson per lesson. Yes. Zvinhu zvakadai kuchipa harongonazwa nemota zviza zvaari kuita iwe maikirifoni So, when I accident, pachina pakadai. Get yoga Mike Clifford. Enter TikTok. wakweshera wakomana wakweshera mota yedriving school wakweshera motikari yedriving school kufamba wasina mapepa zvinhu zvadai kuchipa kudai so lesson 299 full cost 250 hamino tosai vasingatoti apa muri mazim celebrity futa famba zina mapepa